It was a long weekend indeed. Dziri nyaya dzemichato asi makainzwa nyaya Blessing. Blessing ngajone zvake zvigure because zvekuchata zvaramba in 2021. Mukomana akamborora zvakare umwe mudzimai asi hazvina kwazvakaenda. 2026 musi wa6 June akaenda kunorora mudzimai wake achibva asiya 3.5 ikoko. Akanzi achapuwa mudzimai musi wa13 June nekuti ane zvaanofanira kusara achiita kumusha kwavo. 13 June yakasvika mudzimai hana kupuwa mukumurume wake kusvikira musi wa20 zvakare paramba pasina zviripo. Mukomana akati aiwa beta ainde kunotora munhu wake. Achisvika paya akanzi aiwa ka iwewe unofanira kuenda kunotaurana nababa. Kondonotaurana nababa sei? Indakauya kuzorora pano imi mukati baba wa Blessing havapo. Asi nyaya iripo ndeyekuti family kwachiwota ine maskama chaizvo. Nekuti nyaya yacho yese ukada kuti uiteverere, Blessing paidanana nemusikana wake akati iye haite fornication asati agara nemunhu and anoda kuti vamaintain kusabatana kusvikira musi wacho. Mai vemusikana vaienda naye kudate. Imikani nyaya yacho inoshamisa. Vaenda naye kudate chero kuri kwaMutare chero kuri kupi vanomuperekedza kuenda ikoko. Musikana ari kunzi paakabvunzwa kuti ko mudzimai wangu ngatinzwanane katinde tese kumba kwedu, musikana akabva asvikirwa. Ndofunga ndesekuru vari pari vakati hiriri kunoendepiko nemudzimai wangu. Imikani nyaya yacho yakaoma pati kumucheto kunonzi iko vana sekuru vemusikana vakati pa 3.5 yaakaita yemadecoration nemahairstyle nerora wati nemari dzese dzaakasiya kumba kwemusikana vakati ngapiwe dhora rake regupuro chete nekuti mari yakatodhivhaidwa ikatopedzewa. Imikani zvakaoma. Ko vanhu zvavanoti vawana vanhu vanoda kuchata navo voita zveuskama nekunetsa kuri kuita varume. Muri kumbozviziva here madzimai kuti varume vari kunetsa kuwana? Vamwe vacho vadhisaidha kuti ngochani vari kuroorana. Zvino izvezvizvi pavashoma vasara iwe wowana nyasha dzakadaro wobva waita dzekukava negumbo. Nyaya iyi yatsamwisa manetizen akawanda asi vamwe vari kuti this story made me happy in the sense that Blessing only needs to recover money but he was saved from something bigger and only money became the cost, not his life. Not everything is worth fighting for. Kune zvimwe zvinotongoramba nekuti Mwari havasi kuda kuti zviitike. Kusiwa nemukomana achirora mumukadzi, kusatorwa pabasa vamwe vako achitorwa, haasi Satan pese. Varipo vakaita saana Blessing but vakabudirira mudhiri rikapera mushe. But vari kuchema izvozvi nekuti kwavakaenda kuchadzokeke. Kumwe kunonoka kuroorwa ndiMwari ari kukunzvengesa kune vanochemedza. Zvakaoma. Maonero andiri kuita ka Blessing wacho ari kutodawo help. Maybe it's because of what he has been going through. Hey, hameno atovhiringika mukomana chero paari kuexplaina nyaya yake. Yakasangana. Mukoma Blessing zvemuchato zviri kuvaramba chokwadi. Unoshaya kuti chiiko chiri pavari. Ivo vati vanoita zvekunamata. Vari kutoti vakatokomanda spirit yange yakagara mudzimai uyu. Vakati Holy Ghost fire. Dzokera kwawabva. But zvakaoma. Pamwe pacho unoti waroora wana munhu akagarwa atori murume ugoona kutoti pakatoshata. Pamwe pacho unogona kutourawa nasekuru vaye kana vachinge vamugara. Mamwe mared flags ukamaona gara warega. Nekuti kudanana kwese shuwa munhu achiuya namai vake. Monzi kwai tine date mai vemusikana vasvika nedhuku ravo ipapo. Unotoona kuti pane zviri paari. Asi tinotenda Chifu Mutasa vakati by month and August munhu ngaapiwe mari yake. Hamungaiti nyaya yekurooresa mwana muchibira vanhu mari dzavo. Zvinonyadzisa, zvinosemesa, zvinorwadza mwoyo. Regai tise mukoma Blessing wachitaura vachirondedzera mafambiro akaita nyaya yavo. Tsara kundonzi Blessing togarepi. Ndakanonorora muri ana Chihotai musi wa6 June 2026. Pandakandorora ndakandobvisa mari 2200 US negrocery rese 23, ndikaita deco re 150, ndikaita catering ye 200
ndikaita mbasha dzerora dze180 ndakagadzira musoro 100 samari yese yakaita 3575. saka ndakandorora ndakanataura naiye Aisha mudzimai vangu akati no baba vangu vake vari kuDubai and pandaidana naAisha uyu vaitoti do baba namai vake vakasiyana iye ane 9 years ari mudiki. Sato patakazongoenda nana baba vangu vatogarepi baba vangu kutondorora kumba kwavo. Satasvika kundorora kumba kwavo vakatigamuchira tikapinzwa mumusha. Iye Aisha akati no baba havapo kuchaya mumwe wababa achamira sababa bamini vake ndovachauya. Pakauya tete vakainzi nditete vaAisha. Saka takandorora tapedza kundorora kudaro vakatimbisa takambisa no tichapiwa mukadzi muswani musi wa6 June 2026. Ipapo vabva vazopostponda vakati no taasina kugadzirira pane zvada kusara apedza musi saka unozopiwa mukadzi musi wa13 June 2026. Vabva vazopostponda zvekare vakati musi wa20 June hapana chakabuda. Ndo pandakazoenda kotora nyanzvadzi yangu mwana wamai vangu musikana anzi Rosemary Togarepi nemukwasha Nixon Matanda tikaenda kumba kwavo. Tasvika pamba pavo isakaenda in peace tichiti no tichatondogara ikoko kumba tichifara sezvo tiri vakwasha takapinda mumusha tichagamuchirwa pamwe vachazonyarawo vega no unozoenda nemukadzi tiri kumba kwavo. Saka tiri kumba kwavo tichongosvika so mai vakati no uri kutsvagei panapa aufauya kuno unofanira kwana baba. Tikati ingawani ndakapinda mumusha menyu semukwasha takaombera zvatichitokumbira ubude panze blessing nekuti zvawaita izvi hatisi kutokuda. Sai ndakabva ndatoramba ndada kutobuda panze. Musikadzi abva auya abva asvika abva atsamwa kwari akati blessing buda panze muyati pamba pedu ndokuzobuda panze. Sauda kubuda panze musikana bvati vasvikirwa nezviri maari. Sazvakataura ini handitozivi zvechivanhu pamusoro kuti chii ndikutaura hangu zvandakaona handidi kuzojaja kuti mweya upi kana kuti chii. Saka pavakataura anzi iwewe uri kuendesa mukadzi wangu kupi and iwewe uri kuda kutora mukadzi wangu iwewe ndiwani. Saka tatabuda murodhi taenda parodhi area kwavanogara ndokuzo inini ndiri munhu anonamato because maitiro angu pakuroora nasingadi kusangana naye mti kukereke kwandinoenda kuHarare handiti fornication because pandinosangana nemusikana chitoro changu chekuti ndakasangana nemunhu ndisina kuroora ndakararana naye zvinobrodza business zvinobrodza zvese because blessing yaMwari inenge sipo inondiprotecta because ndinaita zvinhu zviri offline ndida zvinhu zvine blessing yevabereki. Vabereki vake neakusa ndicharara naye ndichamuziva naroora handina mbobva narara naye bva takadanana. Pakudanana pese handina kuwana dheri rada tiri 2 pese aiuya namai vake achifamba namai vake pese pataibva kuHarare svika kwaMutare pese anenge namai vake ona. Saka ini pakazobuda shavi racho namurodhi ndokuzoinataka kunamata ndikati nezita raJesu inandike zvinhu iwewo kauri mweyo ndori kutobuda panapa fire because uyu mukadzi wandakaroora indotokubvisa inini because unofanira kutotsvagira mukadzi kwaunoenda ini ndinoda mukadzi wandakaroora inini. Zvanzi iwewe unofunga kuti wakangwara unosvika warero mupenyu ati indinotosvika ndiri mupenyu ndotokubvisa fire. Saka mukadzi ndokuzondibata akazaya parodhi. Saka mweya wavo wakamugara manje abva padhuza pandimona ruoko naurwadzwa kumonwa ruoko zviya inini ndikati fire bona because chachakamugara chinhu chacho
ndokuzobata ndichiti fire mai vakuya kuti iwe ukanasa chivanhu chemupa mawa because handizozivi chivanhu ikatichikanasa asi later on tichitaurana nabamini vacho iyo vana Aisha vachakamira sababa chataura chokwadi mukwambo kwakusina hama dzekwababa ndemubamini vacho inini nditori cousin brother ya Aisha because mai vaAisha naAisha mai vangu namai vaAisha masisters ndokutaura kwavakataura and vakati no ivo mukwambo nyaya iripo zvinhu zvakaitika hatizvizivi and tete vaimira satete vaAisha mukadzi webrother yani ya baba maona sando yaitomira sababa ndo chokwa chatakazoziva no pano tara chokwa Aisha hana baba ona baba wake ndiye ichi takazongoenda kumba kwacho nababa nesister yangu nevamwe nano rega tindoziva kuti mukadzi ndikupiwa here mukadzi kana kuti topiwa here roora vakati no isu chatingakwanisa kukupa tinokwanisa kupa $1 gupuro chete iyi mari inonetserura kuti uyu anenge apiwa yake aenda abva kwamutare umwe abva kupi aenda nakupi kuva hakuna mari upi inodzoswa munhu chatingakupechi $1 regupuro enough. Unfortunately ndandakaenda nababa vakadhakwa dheri racho vaingobuda vachishetuka vachingofamba baba chokwadi chandikutaura patakaenda newe kwangu saka tasvika kumba kwacho taita dare indakachema musodzi mwoyo mangu chiti mukadzi wangu ndomuda zvisingaiti ndokumbirachi ndipiwe chance mhosva yangu yandikushayi ndeipi vari kuti ndakatuka amai vemukadzi because handizoziva indoziva kutuka pamwe kuti tseke bva panapa imbwa yemunhu soro pamwe ndokutuka kwandinoziva ini kwandakaita inini handizozivi tsika nemagariro atete takaita pandakafondera Aisha ndikati Aisha iwe wakandivimbisa kuti uchaenda neni ko musi wowo pandiri kutokuroora iye Aisha wacho ndakamubvunza kuti why muri kuramba muchipostponda iyo zvimambopostponda mapostponda iyo zvisi zvakutonetsa kuti vanhu vanetsa zvakureta mafrictions emufamily tisi takaunganidza vanhu tinofa kugara tagadzirisana pachiri Aisha hana kunipa mhintiro mai vake vakutora foni halo mwana wangu ina handizofara zvauri kuita unotuka mwana wangu Aisha sei uchituka mwana wangu Aisha because Aisha uyu handizvifariri zvaunoita Aisha because uri kumutuka ndati mama ina ndautuka Aisha toda kungoonesana wanditukaka hauna respect wandituka ndakutaisa se ndakutokubloka Aisha abva atondibloka autedzera mai vake kuti no mai vangu vakakubloka uri munhu asingagoni kutaura zvakanaka una respect neabereki nanakutotsvagirwa zvinyaya kuti titi nhamo here kuti vanasekuru vangapinziwa padhiri rakadai. Chiri pamapictures acho you could see kuti vanhu ava havana connection zvachose raingovawo dhiri rekupinza mari mufamily. Asi tinozotsiurana sei kune vana kana nesu tichiita umenemene wakaipa kudaro navo imi zvakauma kweivo hama dzablessing dzinoendawo kundoklema mari vakadhakwa. Nyaya yacho inongoshaya basa zvachose imikani. Aiwa tinotenda hedu kuti mukomana achapuwa mari yake ngaatoifambira asamboneta nekuti vana ava vakasaregwa sisava vachisvika chero kwamambo vakanga vakavhara uso kureva kuti vari kutoda kupama dhiri iri. Vedweka be careful, nyika yashatai, vanhu vongotsvaka mari, vanhu vangova matsotsi. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, share and subscribe.